3D. Aukati again. Ten mashingini, tenga dangwa titi. Dai uri mbuzi kuri kudya venje. Dari zaubone yangu wawo njenjerenje. Na peta kasirori uri tsagapagae uri tsagapagae kasirori yaroi uri tsagapagae uri tsagapagae uri tsagapaga long time chikutsvaga wanga uri kupigwa wanga kazvishafa manje this time nini ndauya ndega ndakazvimiririra apa unozviti unopisa aupise pogba ndiye wani anomisa wese blot nengwere ari kuda wese mudhanzo munokwara mese kasirori uri tsagapagae uri tsagapagae kasirori yaroi uri tsagapagae uri tsagapagae apa ndiwe wega wakazvikurumbidzira badhira kakudirikira kurumbidzira badhira kakudirikira waenda zvachose hauchatodiva nemunhu wese dai uri mbuzi kuri kudya venje tarisa ubone yangu wawo njenjerenje napedza kasirori uri tsagapagae uri tsagapagae kasirori yaroi uri tsagapagae uri tsagapagae uri tsagapaga long time chikutsvaga wanga uri kupigwa wanga kazvishafa manje this time nini ndauya ndega ndakazvimiririra apa unozviti unopisa aupise pogba ndiye wani anomisa wese blot nengwere ari kuda wese mudhanzo munokwara mese